Right, mukoma Kulen, maswera sei? Maswera sei? Ini chinhu chinondinetsa chinhu one. Unoona vanhu vachiswera kuteerera nyoka yemabhunu. Mati mundimi wacho muri kutungamirira ZANU PF. Munozvitiva president yekuZimbabwe. Saka chamunonetserana nemunhu asi asiko kwamuri ikoko kuZimbabwe kwacho anotori kuno kuSouth Africa. Sei magona kuita take take naye VaMnangagwa? Imimi VaMnangagwa dema muri munhu akadzidza, anofunga, ane njere. Manga musingambotsvagi mupfana uyu kuti ave advisor wenyu. Kutoreva kuti pfungwa dzenyu VaMnangagwa dzachembera zvokuona kuti dzakuda vapfana vechidiki, handiti? 1 2 zvoreva kuti imi pachenyu motoona kuti nyika yakuda kutotungamirwa nevapfana vechidiki. Saka zvazvakakosha kuti VaMnangagwa musiye VaChamisa vatonge, because brain dzenyu baba mutatodziona kuti hadzichashandi, dzangofanana nedzapopi. Musi uno tatakatarisa nyaya iri kuitika kuUkraine neRussia uku, takanyara. Chihwa murungu ari kuUkraine achitaura kuti Russia ine mwoyo unenge wekuZimbabwe, Kureva kuti Zimbabwe inotozikanwa pasi rese kuti inyika iri tafu neutsinye kuvanhu. Shuwa ungaita utsinye nevanhu vanokuvhoterai, utsinye nevanhu vasina kana pfuti. Nyoka yemabhunu anamboti anouya nepfuti kwamuri. Vanhu kana vasingachadi VaMnangagwa vachadi. Makamitisa vanhu vangani muchiramba imi musingavadi, asi muchida kungovamitisa. Ndozvakangofanana nepolitics. Kana munhu asingachadi ZANU PF haidi, haarohwi, haurayiwi. Ingoita zvinhu zviri fair. Party ikambotongawo, iyi ikambotongawo, iyi ikambotongawo, zviri right kuti tichinjane pane kupondana tega tegani, tichiurayana tegani isusu, ropa nguva nenguva, kukidnapa vanhu nguva nenguva. Haisi nyika iri free. Vana vanourawa muno muSouth Africa, kuenda kuBotswana, kupi kwese, hapana pasina muZimbabwe akadzidza neasina. Unomuona achikanya dhaka, kuuya kuZimbabwe kwacho hakuna kana basa, undohodhana nemaChina uko. MaChina vanouya achikupa chi 300 pamwedzi, apa une mwana ari kuenda kucollege kana kuti ari anoda kuti aende kuboarding, kuchikoro chokuti upenyu hwana husimukire, but zvinoramba. Asi ndopamunoramba baba imimi nezidzoro renyuro risisina vhudzi, muchingoti kwai pamberi neZANU PF, he 2030, he vision wati nendiripo. Baba imi, tisvode imi, munyare imi. Nemi vanhu munotera vanga imimi blazi miyokwaMutoko, imimi maakufongorera kunobva nemuseve. Da kukuudzai zvangu, kumbobvunzai Chinotimba kuti iye zvino ZANU PF yakakuisa kupi. Vakawandisa vanhu vakaraswa neZANU PF, vakashandiswa neZANU PF. Bvunzai vana Elias Musakwa kuti vakaitwa sei neZANU PF. Upasta ukashaya basa, mastudio akavhara. Varume, regai ndikuudzei, musashandisiwe. Ini ndinovenga munhu anouraya mumwe munhu nekuda kwokuti anoda VaChamisa kana kuti anoda ZANU PF. Handizvifariri. Kana munhu anoda ZANU PF, sapota, usauraya mumwe munhu. Anoda VaChamisa, sapota VaChamisa, usingaurayi mumwe munhu chete. Kana nyoka yemabhunu asingadi zveZANU PF, it's no need yekumudzvanyirira, yekumufolowa kuti moda kumuuraya, moda kuita sei. Imimi kana muchingozvivimba kuti munotonga kaZANU PF, kondinyayika neZANU PF yenyu, handiti muchingoita, but musingateereri life yemumwe munhu. Makauraya Chaidamara, moda kutora futi wemouraya. Makauraya vanhu vakawanda imi, vakawanda. Makauraya vanhu veMDC, tina vachatsvangirai vakawanda, vana Tiri, vanani, mukavaponda vose. Vakomana vemberengwa vaya makavauraya, but hamufungi, muchiri kungoramba muchiora ropa. Regai ndikuudzei, VaMnangagwa, munopfuura, munofa. VaMugabe vaita vafe, vana Setsoseko Mbutu vakafa. Tine vanhu vakawanda vataiti haa kuti vanofa, asi vakafa. Siyai magadzira chakanaka chevana venyu nehama dzenyu. Musapfirwa guva renyu, VaMnangagwa. Kupfirwa rinda hazvina kunaka. Siyai kuuraya vanhu, VaMnangagwa, siyai kuuraya vanhu. Vanhu vanokunyeperai, siyanai navo. Kana advisor wenyu achida kukutaurirai chokwadi, vanhu havachakudii, baba imi. Indoona sokuti pfungwa dzenyu dzakaendwa neropa rokumwedzi. Otherwise mange makadyiswa chingwa nemukadzi wenyu ari kumwedzi, chakapukuta nepedhi ranga rabva kumwedzi, raangaisa ropa rokumwedzi. Baba imi, mutinyare mukawana nguva. Imi, imi bhulazi wekwaMutoko, imi moda urayisa vamwe.